pane chitiko chinoshamisa choonekwa kunzi idzo mota dzacho aiwa dzemasecurity forces dzemapurisa dziri kunzi dziri kuda kubata maprotesters nemhesva mukono vari kuda kukonzeresa chaos aiwa musi wa31 March. Panguva ine zvonzi aiwa pane mamwe matrucks atoonekwa kuti they are now breaking down vari kupoma operation nekutsvaka mademonstrators kuti mbosubscribe like on the bell icon tipinda pana vaendo vemajari yesamudanyira chiti. So far, 3 police Zimbabwe trucks, which they are moving around like headless chickens, have broken down already. The regime is invested thousands of US to try and stop a constitutional process, but hospitals have no medication. Why can't they channel that money towards a good cause? Anoendera mberi zvekare majarages achiti as I am posting as a lieutenants are on the ground doing a surveillance. Yes, the regime wants school children to be stranded in schools. Ndo mashoko anobuda tupa pana vana majara charos anoyachatirisa maissues ekuti aiwa panguva ino tiona kuti kunyange nekuzitarapi kwacho mamwe vehicles avo aiwa aratidza kuti they are not in good condition. Ari achiripota achiti aiwa pana pasofa 3 aiwa matrucks aiwa ezitarapi break down pamusoro pemismanagement. Anoendera mberi achikomenda pamusoro pe-the move ndokuenza the government kuti mangwana vana vaisende kuchikoro mabusinesses operate achiti aiwa this move is not safe, people they will be not safe. Ndokuti aiwa kunogona kusika zvinge tinopisa mastreets. Mashoko anobuda panguva ino yatiri kuona kuti aiwa anoendera mberi pana panjari yose achiti aiwa malieutenants abomshogeza now they are in the making. Arura masurveillance pana pavari kuuya vachiinvestigate vachiona kuti aiwa are we going to succeed, totora which path aiwa to remove this regime. Tudze mafunguro enyu todii pamusoro pechitiko ichipinda kumesekisha medu. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.